Shangu. Dzobvutwa zvikuru. Rekurwara. Famba kurega kutya. Bona kuti aende munogara ikoko. Vazukuru, ngandikutsanangurirei. Funga mauya ndichivhara dare rangu mukati umu. Ndatadza ndipinde nemi mudare nemhaka yekuti hamuna makwati uyezve dare ramafambira nderemari. Saka handikwanisi kupinda nemi mudare musina makwati. Asi zvamauya hamungadzokeri makadaro vazukuru. Ngandikubatsirei sasekuru wenyu. Tinonzwanana here? Sekuru. Nhasi handisi kuenda kugadheni. Chimbozorora nhasi. Ya, iwe. Ndakati chizviya kana kwadoka. Ho. Makanditi zvenyu zvo ndofarira kufarira huku uye ndopinda mumba ndoregedza kubuda zvepanze. Good, ukugona. Ko nenyaya yekuvanhu vanogogodza manheru kana pakagogodza munhu munheru ndakati chii futi? Ah, makanditi zvenyu zvo usatombovhure kuvhurira kana angave ani naani zvake ndisavhure ndomuudza kuti anozouya kwachena. Ah, good good kunyatsogona. Ah, ko imwe nyaya nekugarden. Ndakati chii futi nyaya yekugarden? Garden. Eh. Makanditi ndongojamba one day chete. Uye mangwana achona ndopandopanda ndamibira. Ndozvandokudira. Unoziva dai watadza ka? Hmm? Dai watadza nhai chida kukuponda ponda. Ah, mukoma mana pape makambondiudza ndakasaiteerera. Ah, Kona chichanza. Hmm? Haisi nyaya yekuti hauna kumboita kana kuti ukona semunhu mukuru ka. Nyaida kusiya zvinhu zvese zviri chi zviri mugwara. Ende kwandenge ndaenda ka uko handifanira kugara ndiri safe ndichiziva kuti ndakasiya chi ndakasiya mwana. Ndizvo. Right, mukoma. Asi munofanira kugara muchinamata nditi uye mokoshesawo basa morichengetedza. Paroziwo kwamakabva handiti munoziva nhamo yatiinayo pamba pedu ka. Uyezve munofanira kugara muchichengetedza chirangarira mashoko aya amama avaitaura vachiri vapenyu. Haa. Haunyepe ipapo. Wakuratidza kuti wakura manje. Mashoko amama aya ka handife ndakamakanganwa zvinhu. Ndakamaisa pakadzika dzika pemoyo wangu. Sure. Handife ndakakanganwa mashoko aya. Uye sezvawataura ndogara ndichinamata. Ndichagara ndichinamata ndichiita sekudaro handiti. Ah, una transport ka. I think ndakubva ndatofanira kubata. Bye. Take care. Okay. Oh, ah, unobhowa iwewe. Nini ndinoita shaugadheni kuro kwamana. Roora kana uchida zvongotuma tuma. Unombotuma nabhodhi. Ya, Queen. Wana zvanaita. Nachitofunga kuti wewe pane paaizouya here inini ndiripo ototaura nyaya yake. Obvious ka atya. Ah, hameno sha. Unofungira ako. Ndinotokuudza. Anotokuda kuona. But changoitika chete ndechekuti atya chete. Newe ticha. Anodani kuda inini. Unopengerewe. Queen, Queen. Remember ka. Ini ndiri munhu mukuru kwauri. Uye ndaona zvakawanda sere kukudarika. Yeah. Ndozviziva hangu. But ticha ka. Zvauri kutaura ndikuzvinzwa. Zvese zvauri kutaura izvi uri kutongozvitaura wako. Asi chokwadi tese tinochiziva. Ah, Queen, unorevei? Chingonditarisawo Tija. Nhumbi dzandinopfeka even kana appearance yangu inobva yakudza. Nhai ko sei uchitaura uchidaro? Eh? Ko uchitaura mashoko akashata kudaro? Iwewe ticha unonyatsozviziva kuti panapa tinogara tiri Kubva zvifemai nababa vedu hatina kana hama imwe chete zvaine inombotida. Kana anongoda kungoti dongorerawo chete. Kungoda kungoonawo kungoti varara varimo here kana kuti vamuka vakafa. Hapana. Asi nyaya dzangu dzese unoziva ndinenge ndichingoudza iwewe. Kunyange problem ipi ndinenge ndichingoudza iwewe unoti ndiwe hanzvadzi yangu. Unozviziva here iwewe kuti ticha kubva inini ndikure kusvika pari zvino asi ainambonsisi nemukomana. Watanga, watanga. Ko Kasim. Newe, munhu here uyu Kasim? Uri kuona chii Listen. Ukuona zvauri wakanaka wazvinzwa. Ende uri kuona kusaterwa kwaunoita nevakomana zvinotoreva kuti wakanaka. Nekuti kazhinji vakomana havateeri vanhu vakanaka. Vanenge vachitodya. Ukaona vasikana vese vanoteerwa nevakomana vaya vanenge vakashata because vari loose. Iwe hausi loose hanzvadzi yangu. Wakanaka wazvinzwa. Ticha, vakomana vanotondisema inini havatombondidi vanozoti ndiri nherera. Ende iwe utori nani ka ukatomboendawo chikoro inini handina kana kutomboendawo chikoro vanondisema nokuti ndinopfeka madhumbu kana newe utarisa uone ndodiwa nani ndakadai iwe ukatomboendawo kucollege mama nadhedhi vachiripo paipai zvitori nani ini hapana kana chikoro zvacheni chandakapedza sha havatombondidi ndonhau yacho iyoyo ah. Yes. Kuchiko. Ne ne, asi wakupenga. One. Yee, neiwe. Saka tichava ukundiudza kuti ukundiudza kuti iwe wakutofanira kuenda kuzumba kuchikoro kunoticha ikoko. Sei? Shamwari. Queen, Queen. Unoziva chii? Ndiri kuita kufara wazvinzwa mwana mwana. Ende don't worry. Uri kuona upenyu hwedu. Kubva nhasi watochinja. Mira wanzwa. Wakanaka. Inzwa. Ukuona first pay yangu ichingopinda. Ndiri kubva ndadzoka kunoku. Ndobva ndauya kuzokutora. Ndobva tanogara tese. Yeah, but ndinoda kudzokera kuchikoro. Ndoda kupedzisa form 4 yangu. Nequeen tikupedzana papi? Ndoka zvandiri kutaura. Handitiwo unenge wakudza pachikoro paneidzidzisa. Wakutonzi hanzvadzi yasei. Yes! Handina kudedzera zvinoenda kureruka. Ita wega zvataurwa nagodobori wako ndakuenda kumba, ndakuenda kumba. Ita wega pedza nyaya dzako wega. Izvi zvakaoma handizvikwanise. Oh, ita wega. Newe ai. Wakwana here iwewe? Eh? Chii chakaoma chokuti chakaoma ipapo? Hausi wakuda kundiendera mberi here? Ukufunga kuti zvinhu zviri nyore apa. Imbonyatsondiudza kuti mhandara tichaiwana kupi? Tichiiwana kupi? Ndiani mhandara mukore uno? Imimi umhandara hwenyu makabvisa mune 14 years ndiani asingazvizive izvozvo? 14 years izvozvo unoiwana kupi mhandara? Ah, undidzikamire. Unditi umhandara ndakabviswa ndine 40. Asi shamwari yemukomana wako akandibvisa umhandara. Besides, kukutaura zvemhandara. Ah. Tingashaya mhandara here? Hanti queen ariko. Tungonotora ka queen toya naye. Hey! Hey! Iwe Ropa uri muroyi iwewe. Ropa unobuda usiku iwewe. Hazvina Ropa basa. unozoti queen inherere here iwewe. Zvine basa rechiko. Shamwari Asi chakaita mwana wamai wako here unoda unoitira zvinhu zvakadaro izvozvo. Imhosva kuti vabereki vako akashaya. Ita wega handisi kuda. Haizi unodzungu. Dzikama, dzikama. Zvine basa reko tikangonomutora ai ndiri queen wacho. Queen wacho tikauya naye toita tomurerutsira mai mwana. Zvinhu zvakatomuomera kwamai mwana. Touya naye tomubvindikira apa toshanda naye. Hanti kungonotora munhu touya naye. Isi hatisi kumbobata kana ropa aivi. Tongouya naye topa godobori. Godobori ndiye achaita basa rese. Nei? Uri kutyei? Kunotora munhu mupenyu uko. Touya naye panapa. Zvasiyanei nekuuraya. Ucheya wakamubata mumaoko here kana kuti ucheya wakaita zvekuita sei naye? Ungatedzere zvangaitaura godobori. Zvimishonga zvacho ko zvikanoshanda kana zvinouraya munhu uchaita sei? Ende uri kuziva sei kuti queen imhandara ropa? Uri kuzviziva sei? Naiwe Ivy. Chiiko iwe Ivy? Ivy dzungu. Unotoziva kuti upenyu izvozvi kuharara hazvisi kufamba zvakanaka. Tane madays mangani izvozvi? Tauya kuno kune makombi. Takambofamba nemakombi. Hatina mari yekuisa fuel yekutenga fuel tise mumota. Tauya nemakombi kunoku. Izvozvi besides wainetsa nyaya yako yemari yekucollege saka kuti toiwana kupi? Besides kuti kwini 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 utoziva sei kuti imhandara. Anodawo kwini yepakati mandi yani papa even zvihembe zvaanogara akapfeka izvozvi. Kana kunhuwa kwaanoita kuye saka ndiani mukomana anoda kurara nemwana iyeyo. Ah. Saka handei kwacho. Usati kwacho tonga usi kuda mara ndikuda nda kukundikira pa dzikama handei. Ah. Hey, uda kudii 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 pasura. Esikana mwanasikana akanaka uri bho here? Haya. Imi bvai muroad ndinopinda. Chiko nemi. Unopfuura kwa mai manje so ndinongotaura newe tumashoko tuiri tutatu.